Makadi mama. Seven makadi wa mna mwari. Munoita basa rei? Ndiri hairdresser mna. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka pabasa renyu ramunoita. But nyaya yandaoneswa ndeyekuti murume ndiye hamusiri kuziva kuti ari kupi. Murume wangu handisi kuziva kuti ari kupi. Ndane 4 days asina kuuya kumba. Foni yake ndiri kuizama haisi kupinda. Saka mukutsvaga murume? Ndiri kutsvaga murume. Imi varume munotsvagirweiko? Dzimba dzenyu mune madzikanganwa here? Alright. Ko kubasa kwemurume ke makamboenda? Basa rake rakapera. Ndini ndona ndichitoita zvese pamba. Ndiri kuita zvese. Ndimi muri kuita sei? Ndiri kuita zvese. Zvei? Marenzi kubasa, marenzi kumba, magetsi, mvura, zvese ndiri kuita. Dai varume Mwari akupai mari. Mozi nyaya yekuti mukadzi anoti ndiri kuita zvese, kastatement ikako kana mukadzi achitoita andokataura haregedze. Varivere maoko maine kuita zvese. Saka iye muri kuti hapana kana chaanoita? Pari zvino papasina chari kuita. Ndimi maita zvese? But ndiri kuoneswa imimi maizoti mukuita zvese pane mashoko makukutu amaizoudza murume, stout words, akakora, amaizopopota muchitaura-taura. Asi ndaitaurawo chokwadi munhu waMwari. Chokwadi chekuti? Chekuti angava murume here anenge akangogara pamba. Saka asi muri kuda kuti adzoke henyu zvakadaro? Ngaadzoke. I love it. Now, ndaoneswa mazwi amaimbotaura naye muchimuti zviri nani. Maivha matauro mawedzi ekuti kuita murume anongorembedza. I don't know, I don't want to talk about that, but these are very strong words. Ukanaudzwa mashoko iwayo uri munhu rume. Confidence dzecho dzinopera even uchifamba, so itongorutonzwa zvaanga achitotaura uchifamba so. So ndiri kuona murume uyu ichokwadi mama, ndimunoita zvese sekutaura kwamuri kuita marenzi neche. We really appreciate. Vari veremongo mama vanoita zvese. Asi dambudziko riripo nderekuti murume uyu akundikana mazwi amaimuudza. Saka nguva yese muchimuta hauna zvaunoita, hauna zvaunodai, pamwe pacho muchimutuka, pamwe pacho muchiita sei. Ndaoneswa akatogadzirisa mapepa ekubuda kuenda kunze. Kuenda kunze asina kundudza. Pane hama dzake dzakaisa musoro pamwe dzakati mashoko anotaurwa nemukadzi wako, because imi maizonyanyawo. Unoziva zvokutuka munhu zvoda muri penyu meganga, kwete kuti ukaenda kunhamo pakubika kuti zvamuri taona ivava hapana kana zvese ndindozodai. Hama dzakazongogadzirisanawo nawo kutaura kunoko 4 days dzamuri kutaura murume wenyu atoo kuUK. Aiwaka, imi muri kuomberei? Imi muri kuombera kuti murume akuUK achisiya mukadzi nevana here? Anzi Mwari anotenda chi? Asi muri kutaura chokwadi kuti chechi maombera kuti mai havasiyiwa vega nesaluni yavo vachiruka vanhu ma1-1 vatosara. Ndo zvamuri kufarira izvozvo kuti vatosiyiwa munhu atoo kuUK kwaakunodya mapounds. Saka chinonakidza ipapo chi? Imi munofunga kuti dai angari hama yenyu mukadzi uyu mungadai muchiombera here munhu asiyiwa kudai imi?
imi muri kufarirei imi? Asana bona chechi yakadaro ini kuombera maoko kuti munhu atizwa. Imi mama rambai muchiruka musoro wenyu zvakasimba, asi murume zvakaenda. Vana mai, nyaya yekuti chinhu changu dai yapsara, kicheni yangu, chakati changu, ndini ndadai zvangu. Kana tiri mumarriage tiri kuita zvinhu tiri pamwe chete. Ibvai magara makazviziva kuti vana baba kana uine $40, mukadzi aine $40, mumba menyu mune $40 yako. Mukadzi abatirwe mari yake. Ini nangu handina kufarira kuombera kwamaita kuti atizwa, but ndinowirirana zvangu nemi. Mona mutsauko uripo, ini ndiri kuwirirana nemi but handisi kuombera ka, because uyaya kuzobatsirwa ka, saka ndiri kufanira kuita basa rekubatsira. Asi mazwi avanotaura mukuona enda ndakuda kutonyadzisira pamberi penyu kudai mahombe. Ndokumbera mundibatsire wadzoki. Ko batika manje iye atokubasa kauko anozoita se Angadzoka. Mwana problem yandiri kuita nemi. Imimi munhu kana uya kuno kwayo zobatsirwa ka. Imimi manje zvamuri kuita mai muda kuti afile bed. Now mama, chandiri kufarira ndechekuti urongwa hune murume uyu ari kuronga kuti angosetla obva atora hake vana vake, asi ari kuti imimi rukai stereki, rukai stereki, rukai stereki. God have mercy. Pane zvimwe zvinhu zvokuti unonyatsoona kuti I thank God that I'm not God. But then ndiri Mwari pamwe ndaizoomerwa kuti zogadzirika sei. But apa inini dai uyu ari uko iri hama yangu akaenda, ndakadai ndomuti bamunini ndikangokunzwai kuti madzokera uka. But kana ndiri hama yemudzimai manje nechiti mainini isedi kuti adzokere kaiti kuitire munamato mutere nevana. Hameno kuti uko muchazonoruka nguo here, kunorukwa here kana chi, but ndiri ngoti for the sake of peace muri ngaigare yakabatana. Chinzwai zvinotaura Jehovha mama. Mwari atendera kuti marriage yenyu idzoke panzvimbo, imimi mugare nemurume wenyu. Asi kana magarisanawo musazodzokorera mazwi aya, zvinhu zvinochinja. Amen. Ndizvo? Amen. Uyu ukamunzwa achitaura so unoti bo munhu enda unogarako pasi. Inini ndakati I think kuti kuprofitwa pateta mu church building, I think ndichanga ndakuprofitira munhu ari paari.
because kukutaura chokwadi kumwe kuzoteera munhu nemaziso kwamuneti akunogara pasi kwakanyanya. Kutaura chokwadi mateerero amunoita munhu so ine ichonzwa mumwe chiti nhai zvaari zvino kana taenda muchechi medu munyowano mudenda ungoti ndikasvika ndokuprofitira papi ndongodhomoka ndiri pauri ipapo ungogara pasi kana zvarema hazvinyanyonetsi hakuno kumberi ma1 udzari pasi pakuti ma1 goodness yenimesi iriyo amana timret batamutumwa uponesi Big Sunday yakasiyana nemamwe. Big Sunday Service na Prophet Tifredi Musuwe Sunday 1 February 2026 Zviri kuitika kubva na 10 mangwarani kusvika na 4 zuva rovira. tinenge tiri pa namba 11403 kona Highland Road na Mushayabande Road, Glenora B, Muharare. Pane zvihombe zvakakumirira, saka wanikwa uripo panzvimbo. Goodness and Mercy Ministry, Big Sunday nemunhu waMwari Prophet Tifredi. Sunday 1 February gore rino 2026. Muchida kuziva zvizere, fonai pa namba dzinoti 0712 528 094 kana 0778 059 270. Prophet Tifredi vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.